tinokuchingamidza nemufaro pachane wenyu inotaura chokwadi inopisa ikutombokuradzawo post yanyu vari mukomana zvekuratidza kuti aiwa iyo po masitsi vari kufara bozi zviri kuratidza kuti zvakunotapira aiwa musaite dzungu pane vaitaura mukomana apinda ari kuratidza kuti aiwa zvinhu zvakuda kuenda kunoteremuka mazano pf kumusha uko kuratidza imuzvionere message aiwa mukomana ari kuziva paakatsika ari kuziva tunhu twake vanhu vaimumhanyira kumberi chanzi apera asi boys musakurumidza kushora apa pana kumira musha apa pari kupisa na okay so